Zvinhu zviya zvatanga manje muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andava ndakakubatirai panapa. So kana uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya dzandava nadzo nhasi ndakakubatirai panapa inyaya yaGeorge Charamba panapa iya ndiri kusangana nayo. George Charamba muri kungoziva kuti mukomana ari kunzi anenge akamiswa basa asi hazvina kuanaunzwa, ndo pakaizoita dambudziko, hazvina kuanaunzwa sezvakaitwa vamwe. Asi nguva yese vanhu vaisingomuona achibuda achitaura nyaya semashandiro aita spokesperson wapresident Mnangagwa, asi iko zvino hakuna haasi kutomborepresenta, atitori busy kufamu kwake. Iko zvino munyika yeZimbabwe muna acting president, anofanirwa kunge semunhu anenge ana acting uye anofanirwa kunge achingokondinya basa sezvo chaanenge achishanda ipresident's office ndo yaanenge achishanda ari. Saka haasi kutaura kana anything. Pane vanhu vaakuchibudisa nyaya dzaGeorge Charamba achiexpose kana kuti achifumura president Mnangagwa wavo ivo iko kuZANU-PF. So nyaya yakamira kadai, so pari kunzi confessions file. One of occasion George told us Mnangagwa kicked Chiwenga in balls during a Monday morning briefing fight after Chiwenga told him straight in his face that he has no genuine grassroots support and that he had the army to thank for covering his election rigging. zvototanga vakaona vatodaiso vanhu vacho vanenge vatotanga kufumurana. Ende pane imwe zvekare yabva yabudisa akachitaura kuti during many of our converse on his Mascom lines, George always vowed that he would never support the 23rd agenda come rain or sunshine. Till date, there is no day that George has openly fully supported the dynasty's 23rd ambition. He has always had a low opinion of Auxilia and his sons. Saka nyaya iripo ndeyekuti vaGeorge ava imwe tiri kuona kunge ikutoti vasasafarirwe kana kuti vasaitwe favorite inyaya yekuti havasapoti 2030. ndo nyaya hombe imwe iri panapa yatiri kuonawo inini, itoti vaGeorge Charamba vazongorambo vangoriwo umwe munhuwo pakaipa. Asi zvakangokosha kuti tingozivisana nyaya dzinenge dzichiitika. So nhasi handisi kuda kunyanya kupedzerai nguva ndichinyanya kutaura zvinhu zvakawandisisa, asi ndine imwe yandangonzwawo kuri kunzi Chief Chivi vari kunzi vakashaya ende vari kunzi vadeclarewa kuti vave hero, vari kunzi liberation hero ndo status yavapiwa. Vanonzi Chief Chivi vanga vane 100 something years vakashaya pamazuva adarika aya. Zvinhu zviri kuitika muZimbabwe. So ndisanda waste time yenyu, dakusiyai muchiteerera audio randava nayo nhasi ndakakubatirai. Mozondiudzawo zvamuri kufunga pamusoro peaudio iyi. Kune vavo vari kudzingwa mabasa, vari kudzingwa mabasa, mapolice commissioner, madirector general, presidential spokesperson vana Charamba. Kana nyika ikashaya mutemo ndo zvazvinoita. Unodzingwa nemunhu anenge ari kulive nokuti inyika isina mutemo. And this is the thing yamakasapota muchiuchira muchiomberera mavoko muchinyangadza paTwitter. Now it is your turn. Ando mazvona. Koti uyo mukuru uyo ari kuonekwa ari kukinya uko. Ana president wokukinya Ruto. There is a big deal there. Pane zviri kutoitika zvirefu. Asi kuti intelligence dzeZimbabwe hadzizi pakuprotecta Zimbabwe, dziri pakuprotecta individual. Saka zvinhu izvezvi kana zviri zvombo zvinenge zvichida kuuyisiwa, zvinotongouyisiwa zvozongonzi zvakasvika nokuti zvinenge zviri zvavo. Asi zvikava zvombo zveenemy ndo zvinonyepwa zvichinzi zvabatwa. Kana ari maminerals anenge achibiwa, iyo it's a willy-nilly thing. Takuzviziva kuti chero wakafunga kuti izvo toda kuba 50 kg dzegoridhe dzibude dziende, hapana anomisa nokuti inyika yakashaya mutemo. And ndo patiri. Kana nyika ikashaya mutemo ukavapo chete pakudzvinyirira murombo,
ndozvazvinoita izvi. Murombo chaiye muZimbabwe haana chaari kutenderwa kunzi ave nacho. Kuredza hove chaiyo unotonzwa chinzi iyi nzvimbo iredzi hove, ukabatwa nemapurisa unosungwa kuGame Park. Hove 5 dzokuti munhu anodya sadza kumba kwake dzinomusungisa. Asi ava vari kuluta magold and everything, madiamonds, they don't see that. Kuipa kwenyika ikashaya mutemo, kureva kuti murombo anogara akakaura. Saka patavera apa, denga rava kuda kudavira kumurombo, richidzosera zvevarombo kuvarombo. Ndo patasvika. Saka chero ivava vetriple C vari kunzi vari kuda kuenda kunonhanzvana vachiita bootlicking kufamuku, they must be very careful, because period yeyi ikadarika iyi pakange paita zvinenge zvaitika, handina kuona vachizodzoka kunzi vachaita member of parliament again. Takavaziva indi tinovaziva indi takavavona. Saka kuti nditi pane munhu achavhotera munhu akaita seuya, tsvina dziya, handifungi. Saka ivo vari kutozviziva kuti havachazovhoterwi zvekare, saka vava pamisheni yokuba. Ndo pavari izvezvi kuti vakomana mazuva atasara nawo wangatibei, kana tichizobvawo pazvigaro tinosarawo tiri vanhu vari nani. Ndo zvavari kufunga. So it's very unfortunate. Tasvika pamakakatano. Hama MPs ese aya akasara kuparliament yetriple C anotozviziva kuti hakuchina. Chero vakanzi vauya pakanzi nhasi unonga vavhoterwa wawanikana 1 vote. You don't betray the people's power like that. Saizvezvi vachienda kuzvipurazi nokuda kuti vapiwe zvimari nokuda kutengegwa motikari. You think motikari dzinoweta matamburiro ari kuita vanhu muZimbabwe? Izvezvi vana vari kusiyiwa kubhodha uko, vana vari kusiyiwa kuwaya uko, vanhu vachiuruka vachizama kuuya, vamwe vari kuyeredziwa naLimpopo sofa. Vana vari kuyeredziwa naLimpopo vari kuenda. Vamwe vari kutiza vachisiya vana pawaya vachitiza masoja vachigwa nokuti vapinde munomu. After all, the bootlicker unonzi vachiti Zimbabwe is right. You are saying is right to who? Inenge chinzi iri right kunani? Kwa unenge uchiti iri right. Vana venyika vachisiwa kungonza meno kana chafa. Kana chaeredzwa nemvura chaeredzwa nokuti mai vacho kana baba vacho vanenge vasisinawo plan yokuita. Because of the hardships dziri munyika. You cannot fool a country. You cannot fool the whole world. Sukera muchitengerana Mercedes Benz, Maybach, Rolls Royce, what muchididi. Vanhu vasina kana dhora. Mari inotenga Rolls Royce inokwanisa kuti kuvhura kana industry 2 kana 3. Maybach ndizvozvo, Mercedes. People can do something. Ford ese amunowaridza muchizadzai. But because you don't have people on your heart, saka zvikurwadzii. But this time, tazorwadziwa indi takusvika pakuti zvino tava kuchibatana. Kana tichifa, we are ready to die. And we are ready to die. And we will die for that. I'm very, very... Mwangu uri kurwadza. Kuona vana vachisiwa pawaya, mamai achitiza masoja so. Zvinhu zvinorwadza. Naivo vabereki vedu nanani madzikoma edu zvese vakarwa hondo. Kana zviri izvo zvavari kuti Zimbabwe is right. Vachireva kuti vana ngavaparadzwe naGurugudera, vana ngavafe, vana ngavasiwe vachiitwa zvavari kuitwa kubhodha uku kana mawaya vachizama kuyambuka uku. Please think twice. Please think twice. Nyika ndeye vanhu. Nyika haiziri yomunhu, asi nyika ndeye vanhu.